ongo kusangana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva. Sabhuku takananga pana. Ini Sabhuku Mondiwa. Pano patari panapa takunanga pa Enias Nyawo. Ndo patatarisa patakuenda. Enias Nyawo ainzi akaparara dzipa. Enias ari kuverengwa mugrupu revanhu vakaponda Tencent. Iye ari kuverengwa mugrupu iroro. Aha. Headman. Yebo. Nhau iri mudariro muri kuinzwa. Ini ndiri headman Matembeta. Nyaya ndiri kuinzwa. Enias arimo muchiitiko chekupondwa kwaTencent. Saka Enias haasati abhadhara zvipo zvinodiwa naTencent. Haasati atanga kubhadhara. Haasati. Ende mheno kuti pfungwa dzake pamwe iye ari kuti handina kurohwa. Saka kusaziva kuti achabhadhara here kana kuti haabhadhari semunhu ari kuramba. Nyawo. Nyawo. Pataurwa paya hanzi akarohwa here. Enias ari kunzi haana chaaka. Akasvika. Akangosvika chete paitika zvi. Ndiye ainzi akatokuwadzwawo here. Haasiri. Aha. Uyo akangosvika chete paiitika hondo kusvikira kuzoti Tinhamondo. Chavo chawakaita kuzoti Tinhamondo kuenda nadzo mumapoka. Ndofunga muri kuona mhuri yeZimbabwe musha wacho wakanakisa zvikuru. Ndo inonzi home away from Harare. Pamusha chaipo chaipo. Aiwa, musha wakanaka uyu. Ndo patasvika pano. Regai tione kuti varipo here, uyezve kana varipo vanenge vachitiwo kudini nenhau iyo yamunoziva. Munhu akabaya basi kumwenda kuzimisa Harare. Tamarara ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Akaridza ngoma achiti Azvikonanga murabwachida. Azvikonanga murabwachida. Azvikonanga murabwachida. ona chiremba abaiwa. Tamarara ndikutumbure muza. Komana ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Komana Tinokukwasai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Sekutaura kwatakaita, sekuvimbisa kwatakaita kuti tichazofamba musha nemushaka tichikupai nhau yepo pamusoro paTencent. Nhasi uno katiri panyawo. Tinzwe kuti sinyoro vanotiwo kudini pamusoro pezvakaitika kuzosvika murufu rwaTencent. Rangu zeta ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tamarara ndikutumbure muza. komana ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Komana chumba abaiwa. Tamarara ndikutumbure muza. Komana ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Komana tembo abaiwa. Tamarara ndikutumbure muza. Ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Komana sava abaiwa. Tamarara ndikutumbure muza. Komana ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Komana mzovu abaiwa. Tamarara ndikutumbure muza. Komana ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Komana umba abaiwa. Tamarara ndikutumbure muza. Ndikutumbure muza. Tamarara ndikutumbure muza. Komana mkanya. Kwazivai mhuri yeZimbabwe indonzi Enias Nyawo. Ndichigarawo muwadi 31. Ndingangoti nhau yakaitika chitiko chakaitika mu 2008. Ndakagara mumba mangu mukicheni. Saka nyaya yakaitika ndakangonzwa pachinzi famba. Ndakatomuka mbo. Kuva ndatojamba masitendi mairi. Ndakananga kwangu adedzerwa kuyo. Saka uyu aidedzera ndi Brian Takashi. Achitodedzera achitoti mbavha kunoku mbavha. Saka ndakabva paipe kobva ndatoenda kobva ndatosvika kobva ndaona pana matope baba. Kobva ndasvika kobva ndaona vamujuru baba. Kobva ndaona mbuya mukadzi wamujuru aripo. Kobva ndaona mbuya matope aripo. Pambana anu 4. Which 5 Brian Takashi. Which 6 mukadzi wake. Saka ndakangosvika paipe ako zvaita sei. Dira ndakasvika naro ndodira ngarakatourara mombe dziri 5. Saka ndichitosvika paipe zvadira nzi ameno kana une maziro ano zvito nezvemombe idzi ndomubvunze ari kutaura kuti ndobva kuvillage 2 ndonzi chinoingira anga asikatauri seneme yake chaichaiyo.
saka tabva pepe ndabva ndatoenda kumombe chinguwa nguwa ndichitobva kumombe Aroni Matope achibva tusvikawo iwe Matope yaono kuno mombe kana uchidziziva zvishuwa Aroni akauya akati mombe ndadziziedzi mombe idzi ndidze kwaMunjoma muridzi wemombe ari kwaChiyadzo saka munhu yatoita advantage yekutora mombe dzipi idzi nekuti munhu hapo saka tichidzoka kwekwe pamba kaungana vanhu vatiti vedu mai vaAroni Matope vakabva vatoti mwana wanzadzi musarowe Aroni usarowe zveshuwa isi takabva tangoteerera sekutaura kwavanga vaita takabvapo kobva tatomira pasaidi chingwangwa pakabva pasi Isaac Gandhi atiwana shangadzo nevamwewo havana kuzopinda mombe dzavo hadzina kuzomira panga pane munhu dzakaramba dzichifamba kusvika vakazomira nonga pano nekugedhu uyu Isaac Gandhi achidzika haana kusvika achiteerera kunzwa kuti nyaya yacho yakamira sei angosvika nekurowa akati aiwa tatorambidza vanhu iwe ndiwo sabhuku pavanhu vese ndiwo munhu mukuru kana isi titori vadiko pauri but utaudza kuteerera nokuti tiri vana vadiki torai munhu muende naye kumutemo ari kuramba kutaura zita rake ari kutaura kuti ndobva kuvillage 2 isi ku2 pane sinema yataura hatisi kuinzwisisa saka iwewe torai munhu newe mupurisa vamwe vachitinha mombe imi muchifamba nemunhu zveshuwa takabva paya chinonzi chokwadi pamberi paMwari nokuti hatidai kudai kutenderera takabva paya takauya takuya kumba kwaIsaac Gandhi anga akapfeka chishoti kwakupfeka trouser kwakuchinzi right ngatichiendai vaMatope kwabva vadedza mukwasha uyai pano musavhiringe munhu fambai nemunhu zvakanaka musacharova asarohwe semarohwerwo aitwa naIsaac Gandhi nokuti marohwero aitaga kukemba musviki nemunhu tamudzora but aramba kunzwisisa zvakazotishamisa ipapo ndizvokuti iye mujuru changa audzwa sevanhu vakuru isitati vadiki isitatopuwa inaro nchideti nemombe mendi musacharova chakazotishamisa pana mujuru wacho vanhu vese vakaungana ipapo akabva totanga tosunura ndande kwakusunga nzeve zvikanzi varoyi vanoti vanhu vakare vanoti kana munhu akasava nechokwadi chaanenge achitaura munzvimbo yaanenge achiraramira achigara anokangirwa nyimo kana kusungwa nzeve kwabva sungwa nzeve nendande kwakuchifamba takagura mutunhu takananga kunzvimbe naiwe Matope zvii zviri kuitika mashuromo isekuru handii nokuti varume vava vaudzwa sevanhu vakuru but vatadza kudi kunzwisisa tichingoti fambei tauda nokubira kakoronga zvakanzi aini anga aidedzera aini ndiuyu Gandhi aini iyi ndakatofunga kuti aini yekumba ezvo aini yechinanga kwakutanga kurwa musoro nechinanga varume vari kuita sei vanhu ava kuchiri kurova here kana kuti kuchiri kuranga here zvavakudzidziswa hapana akada kuteerera Matope akabhoda zvanzi ndinokurova hauna kugutsika nekurova kwanda kuita yanga iri nyaya yepasipoti ini morovhawo changadzo mukununuro kwataida kuzama kuva kuti chiite rivanga iri ichi chibundi ichi ihedhi yesvimbo yechishamu chaanga anayo chinhingiri chimupinyi chedemo chaanga akabata pakubva kwavanga vaenda kuzviyamba vachinotora uswa uya changadzo haana kumbosvika kunzvimbo uye akangogumira apa kwabva atoenda aona kuti pamwe mazivo vanhu anga anyara takafamba kusvika tasvika panzvimbe mukufamba kwatatatangosiyana kadistance ava tatoona kuti kutsurana kwacho kuri kutonetsa tichangoti fambei tauda kusvika panonzi shingira ichifamba tangonzwa neizodedzwa chifamba munhu akaba mombe dzagobaba kwagore riyauya kuno zveshuwa chifamba akauya kwauya kwakutorawo munhu shamu dzake 2 shamu dzake 3 kwabva akanda shamu pasi uyu kwabva atotsurwa naMatope naiwe uchifamba unongorova munhu usingatarisi kuti munhu ane stage ipi kubva kumashure kwese achirohwa hausi unoona kuti uri kuita zvizvabasa kuti sisi hatina shongo yekurohwa kwabva atoti koma zvikanzi takazoona mainguva diki vato hakana nevakomana vangu vari mashure handi tatoma ofisa tese nonge takuda kundosvika muvhireji tangosiyana kadistance mbichana kuti tipinde mudzimba mujuru akaona kuti chimiro chemunhu hachisina kumira zvakanaka kuti tisvike kunzvimbe hazviiti takazosvika kunzvimbe tavanhu 3
asi anga ari kumashure kumunhu tichingoti jambei goronga takamubvunza iyewe ko zvaita sei kubva kwanga uri zvakanzi munhu uya mafambiro ake achiyafambi zvakanaka zvakanaka takabva tanosvika pamapurisa kubva tanogara 1 hour hapana munhu angauya ko munhu kupi hapana angauya chingwangwa takazoona Isaac ndozoya ko maita sei zvakanzi munhu achagona kufamba ko inda zvakanzi pakuda bhara kana mupurisa manhivi akatorwa nani kuti iwe bhara mamuita sei zvanzi masara kumashure nemunhu mamudedzera bhara zveshuwa mupurisa akapererwa akati saka izvo vanhu vavata vese bhara ndorowana papi kwabva mhanya pan'we aidhireva bhazi rikwashuma shamwari ndikukumbirawo zvebhara kwabva takatoona mupurisa kuya nebhara yepano pakunodzokera pakunotora munhu kwaanga anzi kwaasarira vakuitira mukara wokudzokera ini ndatopa kunyara nekuti nevarume ava vatatisina kuwirana panyaya dzekugarisana kwatatakangoita pane hondo dzaingoitika dziminda saka panakatoti no ofisa muchaindi mega aingaindi kuperekedzei saka uyu mujuru akabva adedzera kuti spy gandikobva atotira mashure mangu takazosatosvika paground revana vechikoro raimbotambirwa bhora kare paiti spy aireve aindidi inini ndiri spy kundizotaura zvekune mupurisa zvavanga vachiita murodhi kurova kwavanga vachidi kwavanga vachiita mujuru wavachisara akagaidha uyu Matope ini kobva ndachienda nagandi namanhivi tosvika paipai mupurisa wabva abvunza zvaita sei tipe tinzwi chii zvakanzi ofisa ndadii ndarohwa unonzani ndonzi Tennyson ani chinoingira unobva kupi kuvillage 2 chifomiti unobva kuvillage 2 chinoingira rianga ari chidzima unobva kupi zvanzi kuvillage 2 zvanzi handi mupurisa achisvika pana Brian zvanzi naiwe Brian ko cheni une makiye zvanzi makiye handina zvanzi alright ndasiyango makiye kubhesi handi kwauchisvika paipai akapedzisira kusvika pakupusha bhara ndiIsaac handi haana kusvika achitsveta bhara seari kutsveta munhu angosvika nekukutura mupurisa haana kutozviona kusvika mupurisa anotora faira bhuku rake akutovhunza right ndauda kunyora statement unonzani ndonzi Tennyson ani chifomiti unobva kupi kumukamba kumumba wangaida kuenda nadzo kupi hanzi kumba kwangu dzine mapepa zvanzi hapana mapepa zvakanaka ino watadza kubudirira shamwari mataura ndiri kuita munhu waMwari ndo zvamataura aita ofisa makwari manhivi zvakanzi iyowe ngatichiendai tochisara panapa iwo Brian wochienda kumba kwako wochisara panapa imi varume mochienda kumba kwenyu asi mombe idzi musazongodzitsvete random chiendai munoziva ndimadziziva ridzodzo vanzi hongu muchinozivisa vari dzadzo voya vodzitora mudanga makwe wesapo zveshuwa takadzoka nemombe dzedu dziri 5 kwakutsveta mudanga maIsaac gandi mangwana makuseni uyu ndakabva ndafuma nchienda kuchigaya kwaDhaudi pakunodzoka ndopanakasvika zvitonzi vanhu vese vatorwa nemapurisa Aaron Matope akabva ananga pamujoma akasvika paiye mukurondedzera kwake ari kuti ndakasvika pasina vanhu vakuru akazoona pane vanhu asvika pane vanhu akakuti muti vana baba vazoya kutora mombe dzavo dziri kwagandi kuromusiri tikadzibata manheru dzitori nemunhu anga achitodzitina saka vazoya kudii kutora mombe dzipi idzodzo zvakanaka zveshuwa nekwamujoma indakazosangana navo ndakubva kuchigaya kwaDhaudi murwisi muna mucheke yewe handambotaura kuti ndandiripo nangonzwa ivo vakangoti taida kutora mombe dzedu dziya but mombe tatodzidi ndatobva kupesa nemombe takatazodziziva kuti ndo mombe dziya dzatamboona manheru dziya anzi watoona taadai muzukuru inyaya yekuti mombe dzedu dzateerera mombe dzedu dziya dzakatorwa manheru idzi zvakanaka saka madziona hanzi tadziona chokwadi kuti akangaba tuta chokwadi mombe idzo dzakatoenda vanhu vaya vapenyu varipo munhu waMwari varipo mudhara mujoma nemukadzi wake vakauya vakauya kudzitora mombe idzodzo kusvikira ini nchisvikawo pano ndangosvika mbomo hembe dzangokandwa random mudzimai atotorwa mapurisa aya aingesaibotaura kuti munhu aya akanofa aingotora madzimai edu murume nyapo handei Matope akangosvikirwa achitobuda gedhi akutopinda pagedhi achibva kupi achibva kwamujoma kobva atosvika chitonzi ndiwatiri kuda handei zvakati Matope nemukadzi wake munhu akazokwanisa kusiyiwa ndevamujuru nemudzimai wavo nambuya Matope vaMatope vakanzi handei semunhu mukuru makasvikapo muchiona pasipoti zvakaitika zveshuwa takabva taenda kusvika tasvika panzvimbo vanhu vakabva vaenda isi takazotera razuva rechi2 kusvika nyaya yedu yaenda kukoti yangonzi nedare nyaya yaonekwa isina chinyi
isina musoro munhu yanga ari mbavha anga achita basa rake dzokera kudzimba dzenyu kusvika tabuda ino ndo maziro andozviita panyaya. Asi munhu kutaura chinonzi chokwadi zvekurohwa akarohwa nevarume havataurawo zvavakaroesa but ndo chinonzi chokwadi pamberi paMwari. Maroera vakaita vakaroesa nezvinhu zvaasingakodzeri kuti zvinoroeswa munhu. Saka kubva ipapo umwe nomwe akabva ayongogara kumba kwake. Ndakabva ndatotanga kutoenda kuHarare kunotsvaka basa kusvika pari zvino izvi. Nanhasi ndakangogara pamba pangu, handina chandati ndaona, hapana chandati ndasangana nacho. Ndiringomukirawo ndichingoendawo mumunda, ndichikomukira ndichienda kumaricho ndidzoka pamba pangu. Saka ndichitori chishamiso ndichitonzwa kuti kwanhingi pane zvadai, kana kutonzwa kuti vana nhenga vanga vari kwakati, kuti zviro zvishamiso noti kubva paitika nawe ndakangogara kumba. Kubva patakangonunurwa nedayonzi endai munogara kudzimba dzenyu. Kana pane makazoita kesi yakaita sei, tinogona kukuti makore ama muchifanira kuti muchadye, togona kukutorerai kukuroerai pane api pane ayo. Ndo mazira andozviita panawi. Apa imimi hamuna participation yamakaita kuperekedza kwenda? Tina mombe. Ende mombe ndo dzandakatina kutsveta nadzo pamapurisa kuti tsve. Kwakubva tadzoka futi nadzo, kwakudzokera, kwakuti takazoparadzana manhero acho yayo. Chipfumi chamangwana dziya kutorwa nevaridzi vadzo. Varipo pamiri pabhoira. Saka apa imimi hapo palist vanhu varufana kuripa? Ndo mukutorwa kwayo kuti nditongoripo noti vari kungoenda vari kunodedza mazita evanhu. Ninga anga aripo, ninga anga ati aiwa zvasiyana nekumapurisa kuti ndandiripo. Apa pakudiwa munhu akapara mhosva, pakudiwa munhu akaponda. Ina handina kuponda, ende kana hembe yake kana bhutsi yake kana mombe dzake handakandombotora kana chinhu. Kana bhutsi yake kana hembe yake kana chinyi handina chandakabata. Kunze kwemombe idzo kwaanga awanikidzo dzandakaenda nadzo pamapurisa, ende ndo dzaingoverengwa mukoti kuti mombe 5 kwete 7 dzatakungonzwa neziyana. Mombe 5 iye akatonzwa mombe 5, ende kubva panyazuru, kubva pane mupurisa manhivi kusvika nyazura kusvika meja ziri akapedzisira aingotaura nyaya yemombe 5 kwete 7 dzatakunzwawo. Saka tiri kuti isusu Tenson aive mbavha mukurarama kwake, uyezve akuendera mberi neumbavha akafa kudaro yaamhepo. Ndo zvakuto ndingangoti kwakutowandudza shai. Izvi zvakafanira kuti ndakafa ndine shai rangu panapa, kana kuti ndotofanira kutobikirwa doro ndichitopembererwa nekuti handaka. Ndo chinonzi chokwadi pamberi paMwari. Ini mazira andozviita, maonero andozviita noti hongu angarambe ake kuti mombe anga asina kuba, asi mombe dzakauya kutorwa nevaridzi vadzo pachena. Kana dziri dzombavha dzakauya dzichinyepa kuti mombe ndidzedu, kubva niwe kupa mizhomo varipo vanofambirwa woongororwa woonzwa kuti mombe makaisepi, nokuti vari patisi kutaura vanhu vadiki, kutaura vanhu vakuru chaivo. Aha, ndofunga muri kuinzwa nhau iri kutaurika mhuri yeZimbabwe. Tenson, mabudira zvaita sofa pamisha yatafamba zvikuratidza kuti kunyangwe zvazvaive mbavha mukurarama, even afa kudaro achiri kuendera mberi neumbavha. Ndaitarini ndisingazivi neukuru hwemadzishi kana ukuru hwenzvimbo kuti dzinoripwa here, asi handizivi. But mubhaibheri muna unogona kuverenga mabhaibheri akati mbavha yakafira pabasa rayo, hongu nyange yakanganiswa yaigurwa upenyu hwayo. Ameno kana patoitwa dzimwe mhindu dzemashayi emusha mavo ekuti vamutse mufi, zvinogona kuitika munhu waMwari. Izvi zvinoitika. Zvakashaya madzishi akasamira zvambizi, vanhu vese kana vana mukoma wedu akafirwa vari kwavari vaifanira kutomutswa. Asi chatosiya ndechekuti uyu zveshuwa munhu akafira ari pabasa rake. ya ini Sabhuku Mondiwa ndiri Juria raHeadman Matembedza. Tagutsikana nenhoroondo dzinokwana kuita 2-3 pakutanga kwataita. Patiri panapa izvozvi ndepanyawo. Tsananguro yake netsananguro yatanga tichinzwa kwatabva yapupurira kuti iye neruoko rwake haruna kusvika pana Tenson, haruna chaanowitiniswa pakusvikira pakufa kwake. Iye anga achingotaurwa nyaya yekuti mombe dzakanga dziina Tenson kuenda kumapurisa nekuzodzoka nadzo dzichidzokera kuvaridzi vakanga varivo varidzi vemombe.
saka taane kugutsikana kwataanako pamusoro pevamwe vari kuverengwa munyaya yekufa kwaTennyson kuti vamwe ndevakanga vangoripo asi vasina chavakabata. Ameno Headman, ndezvipi zvamuda kutaura pamusoro penhau iripo muzuva ranhasi? ya tiri panonzi pawanyawo ndo patakamira tiri vanova ndo vaya vainzi vakaponda Tennyson chipfuya miti, asi ndiri kuona kuti papechi 3 patafamba zvekuti dai takaziva nyaya iyi ichiri kutanga takaita zvatiri kuita nhasi unowu tingadai tiri kubuda tine anza. Zvakundiratidza kuti vanhu vari kumbunyikidzwa because vamwe vacho havana kana kutomboisa ruoko pana Tennyson asi varungonzi vakarova. Saka zvakunetsa kuti tinyatse kunzwisisa kuti zvinhu zviri kuitwa naTennyson zvinhu chaizvo here kana kuti hazvisi zvinhu zvinu. Asi zvakadaro isusu tinongoti kuna Tennyson kana variwo vakakuponda zveshuwa aiwa ngavakuripe, asi kana vasina kukuponda itawo uchisiya vamwe vasina kukuponda. Ndo zvendinongotaura kuna Tennyson. Mainzwa nhau yaSinyoro. Vanyawo ndofunga vakanzwa zita ravo richitaurwa zvikuru. Vamwe vevanhu vari kutarisirwa kunzi vanzi vanoripa. Ivo vari kutaura kuti inini zvokuuraya munhu handina kuuraya nada. Zvakareva sekuru vaya vepadotito hanzi nada, toda proof apa. Zvamakutaura izvi dzadzi nhoroondo. Ndo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Zvichibuda pachena kuti Tennyson yaive mbavha ari mupenyu uyezve Tennyson ari kuendera mberi achiba afa. Ndo nhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Senguva dzese musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Leshamba signing off. Gatisakari mune zvimwe zvirongwa asi tichiri kuuya nazvo zvirongwa izvozvi tichikuzivisai mumwe nemumwe ane ari kunzi akaita, tichinzwawo divi rake kuti anenge achiti kudini. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.